ndosaka Mwari akaunza Pasika. Isu tose takanga takarashika samakwai. Hey madhodha, tsakatsauka mumwe nomumwe nenzira yake. Mokuvusa uJesu kwabafileyo madhodha, ongakaphenduki ungemva kwesikhathi, ongakaphenduki uhlalelene engozini, usengozini emangalisayo. Tiza kuna Satane, tiza wakaipa, tiza kunzira dzakaipa, nokuti ukasatiza ukafa unoenda kugehena. Chance iripo, nguva iripo, uchiri mumuviri futi, chawashaya chi. Hei nguva yekunzwanana naMwari, dzoka. Hallelujah. Ndosaka Jesu Kristu akaunzwa naMwari kuitira kuti iwe usununguru. Ndinokunyengetedza nezita raJesu.